Ipo pasiso regondo Vaita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masikati chakanaka mhuri yeZimbabwe yese nhau dzichitaurwa naSkimbo paZveregondo TV. Nhasi munhau dzedu chandichibata zvakasiyana siyana pafirst episode yeseason 2. Gonyeti. Uyu Dhafu wepaBustop TV akazenge abatwa nevakomana kumborohwa torturing. Ava vakomana veBustop TV vanga vagara vanosaisa mapati anorema. Vakambosaisa Solegondo TV mushure mekunge yange yatywa tsoka asi iko zvino yakazorohwa nenonzi Karma vakazobatwa ivo vakazodya dhodhi. Uyu Gonyeti akanga vachiita kavhidhiyo kavo vachisaiza hurumende zvino akazenge asvikirwa nevakomana uyo akazorohwa asina kana nduwe. Ndichaita muchinzwa achitaura ega kuti akazodya madhodhi evanhu vekuCranborne. Zvinzwirei mega. Action kana kuti zvii zvikuitika pandazongoona motikari dzamiswa somewhere pasango pandabuditswa pakaita muteuro kudai so ndopandakabuditswa ndichidhonzwa pandanogariswa mvura pamba nemasuweji. Hanzi uri mwana mudikiwo zvimadhirama zvako makabvira kudhara muri kumoka hurumende chichi vakatanga kurohwa ndikarohwa nezvimashamboko atanga kunditsika kumusana chinzi rara rola eh, kunguruka ndikakunguruka ndikaenda kusaidi ndonotsikwa nemumwe zvonzi dzokera uku ndonotsikwa nemumwe simuka mvura meme zvanzi bvisa top ndabvisa top vandavakandira zvanzi bvisa pentiro Pandabvisa pandakanda kuside kwangu nemumwe zvanzi kutonditema nebhurugwa vandirova gara pasi simuka e, wakaita skit yako uchiti tibuditswe mudzimba iwo ndowatabuditsa mba menyu manje zvakanzi imwa sweji igagle ngezvinhu gagla salt ndatotanga kugagla sweji imwa sweji vandazonzi samusoro mvura Ndaisa musoro mvura saka ndandakutadza kufema ndasimudza musoro kanzi iwe dzosera musoro saka ndakazongodzikisa zvezvo but ndakasiya space yekuti munhu ndokwanisa kufema ndasimudza maoko saka ndakazonzwa pazi manje pakaita time ndakadaro ndakazonzwa pazi ndopandakazosimudza musoro vandaona kuti hapasina vanhu. Izvi zviri kunzi izvo mhepo yacho inenge yakazosimuka mushure mekunge yaimbirwa song yanga ine Discord naRicky Fire achinzi ndinoda kuroora gonyeti chidrum ndichaita music remika zvekare shuwa wakaona waimbirwa song nemunhu akaita saRicky Fire ayewa dzinokuteera mhepo. Changu chidhafu dhafu kadeya deya chinozora face powder kadeya deya chero ndiri bhurumu padhiramu I don't care ndasarudza iwewe kadeya deya changu chidhafu dhafu kadeya deya chinozora face powder kadeya deya chero Silent Killer uyu muimbi apera chimandoro kwati akazodzoka zvekare iye achiti akabuda kuChillspot mushure mekunge abirwa mari naFantan uyo akazodzoka iye zvekare achiti zvoni mota ifamba naFantan imari yaSilent Killer asi iye haana kana bhasikoro. Tichida muzvinzwire mega achitaura mukomana uyu hanzi ngirozi yehondo. What is it, what is it that really happened between you and Chillspot? Chii chakanatsoitika? Muona kuti problem yakaitika ndeyekuti there was a time yekuti maworks edu ainingirwa naFantan. Fantan ndiye akanga ari responsible for mabookings, for chi, for everything. Then takaita problem naye yekuti takazenge takuona kuti ah, tikuroverwa mari. Muona mdara takashanda mari dzakawanda mdara others kamota keblue kamunoziva imari dzedu dzerege kangauro kedu kekaya mdara saka ini ndakazidiscoverwo eh, tiri tuna blot. Silent Killer uyo akazodzoka zvekare achiti iye, Killer T, Soul Jah Love, Windy President vanotofamba vachitaura kuti Chillspot chakadhakwa achiti akatozviudzwa nevakomana ava. Uyu akadzoka zvekare achitaura kuti iye akatoudzwa nana Fantan kuti da kukuparadzai iwe na Blot and zveshuwa vakomana vakabva vapera. Ndichaita muzvinzwire mega. Regime. Yeah. Ndianani vamwe varimo mu anti-Chillspot regime? Right. Munhu wese anonzi akapera iye iri nguva yake. Yeah. Kutangira kubva kuna Malon T. Handika. DKT. DKT, I know. Every time DKT there, hautoona kuti anenge atori nemaguns ready to blaze Chillspot. Yeah man. Yeah, man. Haasi ega. So many artists like mamwe artists akaita kunge ana Skada. Ana Windy. Even mamwe big artists. Even ana Sauro chaiwo chaiwo. Havasi havatombonakirwe nechi. Even if you ask Killer T. About Chillspot nemaways aindasi ainoshandisa chi muindustry. Ha, iri regime yekuti ka ngatingoti munhu wese arimo kunze kwavo, Zimdancehall yese kunze kwavo. Vhidhiyo kubva kumuimbi King Tito ndichaita mumboisembula, uye vachada full munoiwana paYouTube. Kumberi kwatiri kuenda tizere nekutya, vakuru vakareva uko hakuna pao. Ichemane watya, kumberi kwatiri kuenda tizere nekutya, misodzi yeropa iya ichapa, vanyanya kukanga saka dzakutsva. Ichemane watya, ghetto life iri kuvava. Jalove uyu ava nedaka naKina mushure menge Kina adzinga maneja wake Wadisi basa. Iyi nyaya yainzi iyo promoter akanga avaridza kuSouth Africa akazovaitisa stuck paairport yekuSouth Africa, asi maneja vakanga vane tumari muhomwe, Kina anga asina kana zuda. Izvi zvakazongopa maneja kuti vati kuna Kina, "Ini ndafanira kutungamira kuZimbabwe, iwe uchisara pano." Izvi zvakarwadza Kina kusvika pakuti akadzinga maneja basa, akati akuzvimaneja ega. Apa chibaba hachichitomira kutodhisa Kina. Muimbi Andy Muridzo apera zvemandoro kwati, uye akazobuda mapepanhau akutaura kuti ari kublema vakadzi kuti ndivo vakamupedza career yake. Ino B aburitsa vhidhiyo nyowani ndichiita mumboisembula, full yacho yese muchange muchiiwana paYouTube. Easy people, are you tired out the coolie side? Aha, aina B expector abika chimwe chingoma ichi chitekawe, ende ndovasiya vachichema kuti maiwe. Sound Minds, ngoma dzedu dzakurira anyway, China, London kana kuNorway. Tavaitisa crazy, tavaitisa crazy nemangoma ari hot, ndomamhanya kunge Bolt. Poliside vaudze tiri bad, tiri bad crazy, tavaitisa crazy nemangoma ari hot, ndomamhanya kunge Bolt. Ndichaita mumboona vhidhiyo iri kubva kumuimbi Super T. Masike Studio. Vakanditorera badza rangu, ndaide kusakura, zvino handichagona. Ndipo pane upenyu hwangu, mambo, ndagura ndabvuma ndino. Kwozoita mumwe muimbi zvekare ari kusumukira, iye anonzi Ninja Fire. Ndichaita muzvitswire mega, uye vachada masongo ake, nhamba ndidzo dzine dzichibuda pascreen penyu. Zvinhu zvikurema, ndovabvunza waye naye, vakuru vadiki vachichema pana reply, tofira munhu wane kana toita chinhu wane rume rimwe harikombe choro, ziva kubva grade one eudhayuti abirwa paya chinhu wane inini neavo kotetedye ichochoche. Defeater uyu mufana kurova mangoma ari pagoyoro aburitsa song yake hanzi "Bob Aive Nani". Ndichaita muzvinzwire mega. Let me talk, then you talk, yes, let me talk. Let me talk, then you talk, yes, let me talk. Kutora fe kuti Bob aive nani. Kutora fe kuti Bob aive nani. Kutora fe kuti Bob aive nani. Bob Marley. Kutora fe kuti Bob aive nani. Kutora fe kuti Bob aive nani. Kutora fe kuti Bob aive nani. Bob. Mosara muchiona feature of the week kubva kuna Slika. Tosangana muchikamu chinoteera. Simplex Music. Yeah. You are the one. Yes, the one. Your Simplex, let's talk to the girl. Hey, my girl, you so fit and so fine, yeah. Full of pot and you're full of style, yeah. You want me, bring me face, child, yeah. Come give me bitch, child, yeah. Wind up your body, my dear. Come over me and spend the night right there. Close to Catan, it at the right way. When you walk up past, off man, off his day, yeah. Wind up your body, my dear. Come over me and spend the night right there. Don't you away at the right way. When you walk up past, off man, off his day. Wind up your body, my dear. Come over me and spend the night right there. Don't you away at the right way. When you walk up past, off man, off his day. You're pretty, you're sexy, girl, you are fine. You are the girl, let me wonder beside you. GMP, are you fashion designer? Trip to Dubai, then we fly go a China. Go a China. Girl, me nah go let you go. Really, really like you so. Wine for me, see you know the wine. Make me mind blue. Wind up your body, my dear. over me and spend the night right there. Clothes you are wear are the right way. When you walk up past enough man have to stay. Wind up your body, my dear. Come over me and spend the night right. Pasiso regondo, ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo pasiso regondo.